Makadi mureza kusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu patinge chikupa nyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika munyika yeZimbabwe zvino zvinokumira mushe mumastreets esocial media. Right, mamiriro akaita zvinhu izvozvi akamira zvakadai so zviri kunzi naComrade Ndebva maswera sei vane nyaya kuti vange vachitizivisa panapa. The certain charter in the corridors was that the British may have well been involved in the Comrade Gesa 31 movement aimed at ousting Mnangagwa from power by the paranoid standards of the second-hand republic. It is an unforgivable taboo for anyone to meet with Mnangagwa adversaries. Samurezi vaponofunga ndo nyaya matauro ari kuitwa panapa but chatikukurudzira ndechekuti musi wa 31 munhu wese inga uri mustreet pinda mustreet chinhu ichi chiri organized chinhu ichi chakatofanirwa kudhara chinhu ichi ndosaka paitaura kunzi vanhu vari kuziva kuti vari kudawo mari dzakabiwa munyika yeZimbabwe. Tine dzimba dzakafanira Wikinews vayo mune mabhillions atakatagita kuenda kunotora musi wacho iwoyo mumastreets. Saka mune Zimbabwe ingiwa uri mumastreets uchinzwisa kuti zvii garai makatenga data because chengokudzai kuti chakala musi wa 31 10 live stream chitaura nyaya dziri kuitika. Thank you for watching. Audio yangu yazokata ndisina kupedzisazve. Ndandiri kutaura issue ye-last video iyo kuti pane vaya vangojaira kuva negative, vangojaira kutsvaga kanhu kadiki vomhanya bara nako, vangojaira kutsvagurudza even chinhu chiri clear vanochida kuchikanda madhaka so kuti chiite kunge chisiri wrong. Vaya vanoda kuzviita kunge vanogona stereki kuanalyza, vana master analyst, vaya vanoda kuzviita hanzi tisu tinonge tine brain stereki, basa rekungomaka. Handiti mukuzviona tinaro timu rakadaro magroups umu ratotanga kuti hanzi murume uyo ane kabheg ataura kuti izvoni hatidi opposition azvitaura kupi. Musade kutaura zvisiri izveni ende musade kuda kuta manipulate vanhu munoda kushandisa zvimapropaganda zvenyu zvisina nebasa rese pese. He is very clear kuti kana iwewe uri mbwende gara kumba, madzimai ane vana neakazvitakura garai kumba. Zvari kuzama kutaura point yabudisa kuti inyaya yeZANU-PF versus ZANU-PF. Ari kuzama kutaura kuti tinenge tinayo information ezviri kuitika pamaground apa. Handiti muri kuitwa ma-DCC meeting nema-provincial executive netumarally turi kudedzwa nema-MP mumaconstituency umu vachidedza vanhu vachiti hanzi vanhu vari kuti president ngavabve ndeve-opposition. Ndo zvaari kukorekta izvozvo kuti havasi vanhu ve-opposition. Isusu vanhu veZANU-PF tisiri kuti madhakana nenyuwa ye2030 muchaionera pawatch because isu hatisi kuida. Isusu maZANU-PF acho hatisi kuida. Ndo zvaari kuzama kutaura apa. Haana opposition yati ngaisauya, haana opposition yaiti hatisi kukudai. Ingataura wani munhu wese mhanga majaira vari kukorokoza vari kudini, munhu wese ari kuda kuti nyika yake inake. Tine dzimba dzatikatotarisa dziri kuda kunobhagurwa titore mabhegi. Imi moswera muchifunga kuti hanzi tazonzi musaende opposition yazonzi handizvoba. Haana kumboti opposition haidiwe. He never said that. He said imi muri kunyepera vanhu kuti hondo iri kuitwa nema-opposition haisi yema-opposition. It's fake ZANU-PF yema-bootlickers, ZANU-PF yema-2030 agenda private limited the original ZANU-PF yema-hardliners. Ndo pane hondo. Saka musanyepera vanhu kuma-Sandrine uku kuti chinhu che-opposition hachina kutangwa ne-opposition. Tisu takatanga kukuudzai kuti madhakanana enyu amuri kuita aya, enough of your nonsense. Maiita tirimo tiri vaduku tichikura, ezvino takurawo.
hatichabvume kuti muswere muchitora pati muchiita kunga bato rekuti tinovengwa isusu nevanhu vachitivenga kuti tiri mazanu-PF simply because of zvito nemabasa. Hatichada kukondenya nenarrative yehatred. Taakuda kuta build the nation in unison with one another. Ikodzero yomunhu wese kuti aende kubato raanzwa kuda. Whoever anotengesa manifesto inonakidza ndokuchaenda vanhu. Saka izvi zvokutoswera muchida kuti zvazenge zvazeti ndo zvari kuzama kuclarifya pa this video iyi. Ende aratidza futi kuti imi takura. Ende generation yedu ika yatosiyana negeneration yekudhara. Ende kana makamboita zvamakaita madhakanana maidzidza nevanhu vasina brain. Zvinezvi takura. Vanhu vakadzingwa munyika vakawandisa vachienda kunze kwenyika. Not because vari kuda, but because of situation. Vamwe vaidzingwa nekuda kwepolitics kuti vasvinuka stereki. Vamwe vaidzingirwa kunzi anenge akuona. Vakati isusu tisine yese tikuda kuramba tingori in charge because vese isu pano takadzingirwa nana chinomona kuti takadzidza. Tikanzi hatikudi toda madhandaidi tikangotorwa tikabviswa. Handi muri kuzviona. Saka this is the kind of ningirikiri situation inozoita kuti zvinhu zvibhende kudai because vanhu vawandisa vari diaspora. Vane brain, vane nyika yavo at heart, who are patriotic citizens, who are in diaspora not because they want but because of situation, who are tired of treated badly kunyika dzevatorwa uko. Ende chigemu chekuti vari diaspora vanongohukura haachakachinja. Ndo zvari kuzama kutaura apa. Kuti kana muchifungidzira kuti muchangoramba muchifunga kuti chinhu ichi chakatangwa kunge vanhu vari kumombe. Asi handizoba. Hachina kumbotangwa zvekutodaro chinhu ichi. Chakatotangwa chitori very ende chine midzi zvekutoti midzi yacho inotosvika kuna naAmerica uko. Inosvika midzi yechinhu ichi. Saka hachina kuchipa chinhu icho chichi. Saka whoever now is thinking kuti chakatodhakwa, zvakazodini, ndo zvanga achizama kuclarifya kuti ayewa ka hazvina kumira zvakadaro. 31 ngatisangane paground mune full backing. Hakuna zvekuti journalist anezenga achinzi anzi journalist atandanzwa panzvimbo chakazoti hachiuyi. Dzinenge dzichitora dziri automatic dzirimo mudenga umo. Saka hakuna zvokuti journalist azovhiringwa azodini hapana chabuda. Ende hakuna manipulation of situation. Zviri kuitika paground ndo zvichange zvichitorwa. Information ichinofidha kwairi kufidha ipapo ende inenge iri live. Pfekai. Torai machira white. Makatoenda mumastreets. Musi wa31. Hakuna munhu anzi opposition has kudiwa pa-audio iyi. Pa-video iyi. It's very clear kuti everyone is wanted on board. Kana uri mbwende ndakambozitaura pa-audio yangu yanizuru kuti kana uri mbwende vhara muromo. Haikona kuda kuita makoya mumagurupu. Haikona kuda kuzviita mandionekwe. Kwatiri kuenda uku nemunhu achamira nemabasa ake. Zvamuri kuita paground muchiti tiri kupesvedzera vanhu kufotsekedza vanhu 2030 zviri kusvika. Muchenjere kufarisa muchinyepa kuti hanzi vanhu vari kuindaneti paground hapana zviri ku muchaona henyu mashura ndo muchaona kuti zvina kudaro. Saka video iyi it's very clear. Haina kuti opposition haidiwe. Haina kuti chinhu chevanhu veZANU-PF chete. Ndati ndiclarify ipapo. Nyaya ndeyekuti tisunungure nyika yedu. Nyaya ndeyekuti tiri kuda nyika yakanaka. Nyaya ndeyekuti hatingagare nyika yedu iri zvairi tese tikuzviziva. Handingarambe ndichizvidzokorora kana kuzvitaura. Tese tiri kuziva situation iri panyika pano. Panyika yedu ende tiri kuziva kwatiri kuda kuti nyika iende. Anditi izvozvo munyika muri kucherwa naLithium inonzi chi Kamativi mine yakavhurwa uko. Yavhurwa handiti ezvino izvi kune
kune machaina ariko ikoko ari kutochera lithium and I'm also told kuti vari kuchera diamond. Izvozvi as I speak, there's diamond iri kamativi mainu. Vari kungonokora zvavo vachitorova lithium ichitongorova pasi. Where is it going? Iri kupi lithium yacho? Iri kucherwa ukamativi uko. Andimukuzvona imwe iri kumaNicaland uko kudhuze nekuna Namurambindo. Vari kungonokora futi. Isakangonyarara musora muchingochira muchiudzana nonsense. Ye musaende 2030. Ye varegedze vaende. Ye tinezenge takatya. Kusiri kufa kupi? Ndekupi kusiri kufa? Chirina nechi kungosacrifice 5 or 10 days for a better country than kuswera uchingoita basa rekuenda kunomira uchiita zvemusika when you are qualified to be able to be, you know, to get employment iri far much better than kukwidza nekudzika. Tosvika rini nyika ingori yekiya munhu wese angokiya tosvika rini tichidaro? We don't want that. Taakuda nyika yedu kuti idzokere patiri kuda kuti iende, ende tisu tiri kunyatsoziva kuti patiri kuda kuti iende ende inotopa yenda. But problem ndevanhu chete vari so pessimistic. Saka madekwana ano ndikuda kuti tese tibatane sevana veZimbabwe. Hatisi kuda vanhu mapessimistic vanongoda kungofunga kuti pane zvakaipa zvichaitika, vanongofunga kuti zvichadai zvikadai zvichava negative, hatichapfurwa ye tichanzwi musafunge zvese izvozvo because hamungambonziendai murodhi tichiziva kuti zvinhu hazvimiri zvakanaka. Tikutoziva kuti zvinhu zvinenge zvitori correct. Saka umwe nemumwe udza shamwari yako, ingoona mukana wekuti iwewe ngoudza vanhu 5 or 10 pazuva chete vaunoudza nezvezuva rekuti 31, vaunoudza nezvekushata kwe2030, vaunoudza nezvekuti vedu vetu kudawo nyika yakanaka. Ingowana 5 or 10 vaunoudza pazuva. Vanonamata musaregedze kunamatira nyika, fugamai munamatire nyika, fugamai munamate. Ndapota vanopira midzimu yechokwadi, fugamai mupire midzimu, mhepo dzenyika dziite sekuda kwadzo. Mwari vari kudenga vatitungamirire pazuva remusi wa31. Kuda kwavo ngakuitwe munyika yeZimbabwe. Ndatenda.